mari yabuda pachi. Yabuda sei? Kuita sei matadza kuita semurume uko. Maakuda kutaurisa. Wewe makodo unambokudza futi kuti imboenda kumba kwenyu uko kauko. Kuti ana yazogaza zvinhu zvangu. Ndo unobvisa mari yekurora kumba kwenyu. Heda. Imise kurini. Chiwane kuchembera kwa kuchembera mandata nekupedza hura kwadeta kuya ndo pamunora kutanga kuti ndichidzokera kumba kwako makadi kuti ndidzokere kare ndichiri musikana. Yo waundise kuri nhasi. Mazisa unditi boy. Ini kumba ndokwanisa kudzokera. Asi chikafumba ndi kuchida. Kana chireva kuti mutono ina akaona kumbeva kana kumaricho ndizvo ini chandinogoda chikafumba. Iyo mari inobuda nepaiwo uchongo wakagezerwa mbambaira kumeso. Mazi face powder unenge uchingowanza every day. Ungasvinirwa nzungu mumusoro. Ini manje. Kwa imi munanga anochema musoro aye chitaka kutsvaga chikafu mumba uko mumba munogara musina chikafu munhu kuchembera nemukara kuchembera chichena. Ndoda kuti rewe mbomira wemba kuuya kumba. Kumba ndokwandikutoya. Kwani? Ikoko. Kwedi ikoko kusina chikafu. Acho unosafa nenzara. Unosafa nenzara. Tinongosafa tese. Swear go manje. Oh yes. Go Ndara ngomira mani. Uri seyo zvauri asi vatombokuna. Ino unotondivhiringidza midzi dzimwe dzandikuita panapa dzakakura. Nini ndapita pamizi dzako. Njakutokocha ifuture panapa. Uchirealize nevanhu. Aiwa kambani yakura manje. Ureza ma revival. Aiwa kambani yakura. Ndione huletsi. Ndine huletsi. Chiri kunyanya kutapirwa nemahore kai. Huletsi. Asi ndadi kunyazo kutendera. Chandikazo kutadzira chii? Nda. Choti uringoituka famba panapo kanga wakatora nyaya ndakufidha nezvinhu zviri panapo. Woenda kwatengerwa wabikirwa tea waita se wapiwa pamaza ya tisina panapo. Wakufamba uchiita makuwa. Ine nyaya dzawakataura kwaMairozi ndikudziziya. Seiko. Yonse zvandikufambidzana nemunini wa but wakutaura hanzi ndakanorara kwana Kero. Zvinei na kwaMairozi. Handiendi fupa zvinhu panapa mabiscuit. Last time madam yakwaka yakatora mapopcorn. Ndikainzwisisa inini. Waiza mari dzacho tikazonopedzerana uko. Parikufamba uchi anyway, aidadi kutendera mudhara pana chauri kuwana ende hatichatombolinge chinotamba nezera rako chindipo aim rangu tibuda ndachayaka na one side hapana chauri kuwana ndikutoda aim rangu inini kwauri yondri iwe hanezvo ndakutengera doro usabvunze kuti empty ndakutengera doro ndikabhadhara deposit ndikasara ndine empty kurasa ma empty kunwa wawe masasika mwana usingabazwe budget ana fombo sara uri pamuzika pakuzo we ndinda fombo man ndikukweretwa mapopcorn ndatofombo asione kuti unondinyima wakara 1x wewe alright tusangana futi uri mudhara una chauri kuwana enda mane makuwa lauti kudai nditengwa nechikafu ndakamuvenga ndikunyepera ndakavenga mna nditengwa nechikafu ndichiti kuenda kune eji yake anowanikwa achitengwa nechikafu